ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzokunetsa kutaura kwandiri kuita kudai. Yo, people of this nation, zvokwadi bhuti mudiwawodu. How can one remember someone like that? I didn't know that someone can actually fork out mari, 5,600 and something US dollars. Just to remember but I'm like, what? I didn't know. I am in a shock because I am thinking for the shoes or for 5,000 and something to get the new jacket. Jese zodzi ketu. Van masakwatra tobuda anzi kunemba yono nzi Delima house. Don't know just say, well, things are sunish. I didn't know. Saka ndo vadiva presa kuya ndo kunyogwa zisitiria, lapeza kunyogwa zisitiria. Inini I'm thinking. Saka zvakafamba sei kuti shangu idzi dzizoguma dzasvika muZimbabwe kuti mwana manje zvigaba izvi zvisina kana lipstick yekuti tichinanjira lipstick asi vamwe vanhu vari kuita sei vari kuzvovhunika vari kutoita sei vari kutenga shangu 5,000 nemajaketi 5,600 and something iwe unoda kutoisa zvimvura mukati mezvigaba zvokwadi zvelipstick kuti ungotoka sei kungokasa kungopenyerera pane vanhu asi mumastreet umu hamusi safe nemaavenues shuwa mukwaungira ise kuti azvinetsi kana uchingodawo mamwe masecond nekumachinese shop you can get them for less amount zviriko zvakare kune vari kuteki kuti ndikudzoti ndo kune vanhu vaya vanenge vachiitengesa here vachiisa zvinhu pamadhl kana kuti pashipping material content. I have no idea kuti anozvitumira sei asi 5,600 yakatiketurwa nakuti Mudiwawodu vakati ndotenga shangu. This is the way to remember everything that was won by Bhuti Ginimbi. Zvawaiti zvane picture yachoni shangu dzine zvidhodhodhodzi dzangu hangu hadina zvidhodhodhodzi dzangu hangu ina kuti atwa ndimbodokurira nhema yangu yanga iri $5 ndakandoenda kunokotama ndikaitenga iri $5 tochibva ipapo yawo shangu asi kuti in total inenge yakuita mari kana tozodivide kuti shoe divided by trousers divided by the jacket or the sweat. I have no idea kuti zvezvi zvakunzi mari pe each shoe mwana manje vanhu vane mari zvakadana indasikazangu kuti Bhuti Mudiwawodu is that rich. I didn't know. I literally didn't know. Like, it's my first time to know kuti Bhuti Mudiwawodu is that rich. He is dripping. The guy drips the money for the ocean on the land. I'm like, what? Saka vamune kuti vamane mota dzechibhuruka paya kura kutoti mune mutorevesa here kutoti isusu we are what we are loaded. Ndokubva vachizobuda zvakare vochibuda vachipa matishets mumastreets vakati no, it's for the street kids ava vane vari munyamiya vanhu ndofunga wangototora nyangu asi mastreet kids munoona manje hatisi kunikuda kwe zvokwadi vanhu tikupuwa pressure. This is the actual pressure we are getting from the celebrities. Sure, I'm thinking kuti so where would I get 5,600 US dollars to buy clothes, trousers neshoes? Zvanofika nhasi mangwana ndofuna ndozviwacha kuda chabuda muto wewe wosara uri colorless kuda ndichabudirwa kana kuti ndikaisa mumorire white ndosanganisa by mistake nehembe dzeblack vangu sikagoni kwacho kudai roita colored sikochi. Some people are rich. Some people are loaded out there. Like, seriously speaking, we are crying good. No, we don't have. But some people, they have money. Like, up to now, ndikuto shocking out. Sakoma. Sasa kuti sezvabuda nezvigabashisa malipstick kudai kuda kune mamwe malipstick anotengesewa ikoko kuti kana vane shop Bhuti Mudiwawodu wombotipawo kana one zvayo zvokwadi kuti hai yeah. Indapere kwasingambeiti ndazoona mumakomenzi amwe vanhu vanga vachikomenda pa ndikura nhema kana post yaBhuti Mudiwawodu indaiona pazimucelebs asi ndaiona pazimucelebs ndakamboona zvomadeko kudai kambozondokuvhaiswa nhasi zvakare kuitira kuti zvinyatsokuva pepe next to the next alignment nehembe dzanhu dzaBhuti Ginimbi hazvina kushata
uyu paya vangoti aiwazve Bhuti mudiwa kuti akona kuda kutirevera nhema these shoes and what denim house kwachi kunotengerwa kokoko shangu hazvinyogwi neruoko dare hakuna munyoregwa unoita sei kuti zvokuprindiwa chaprindiwa choitwa zvokupostiwa choitwa zvokuswa attached to the shoes and what so kuda uyu manje uyu wazotengesa kudawo une denim yake imwewo type yedenim kuti imagine tichipuwa pressure wedu wepainternet kuti some people can buy shoes like this iwe utoita stress wokuna kuvata nekuda kwezvakadai asi hatizivo ilife inondongoti chakanaka mukaka urungwi kama mune mari yacho nokudza ndoita zvandoda mari yangu what can you do nothing mumwe munoti zvanoda nemari yake mwana manje kuraptoti izvo kutakwa ndikuta ndingangofunga kuda kuti kambotengesera Bhuti mudiwa kudu chigaba chisina lipstick maybe vanogona kutondipromota $100 this chigaba chisina lipstick ichi zvineichi nothing tototi Bhuti mudiwa kudu tiri kutengesawo chigaba changu ichi promote me nditangewo business rimwe nekuti maita mabhizinesi akanyatsoita sei zvokwadi munomudzikwa ndombofunga kuti huku Bhuti mudiwa kudu haisi type inotengesa huku kuti chi ndakamboona uchamuyekera advert yemanageti wati eshangu dzichivaima kuti eshangu dziya dzingangoda dzikanti or else maybe it's his job ravari kuita rinenge rine keshi yakadai nemamwe mabhizinesi pamwe atisingazivi kuti vamwe handisi ndegana nichochivoti munhu ungakotokwasa kutogetera kudaro otobusa mari yakadero vamwe vangatosha kuti kuti ndino kuti mudiwa kudu is that rich now you know me too now I know kuti is that rich masitendi edu zvokwadari kuinda mukati meshangu dzamwe vanhu isu mwari Jehovha musikudenga takati vavava shuwa here masitendi achifamba akapfekewa shangu to jacket to trouse it's a stand for me my Lord why can't I be blessed one mumwe musi zvokwadi ndandikura nemhando wanga ndikabata 5,000 ndiri munhu uchafara pano patine kudenga nekuti ndinongoona stand every time when I hear about $5,000 I see a stand nothing else I see a stand so now when I see people with these things I'm thinking God why are you forsaking me at this point? Some people are buying handbags. Some people are buying shoes. Some people are buying jackets. Some people are buying trousers. For this same amount, I want to buy a stand with. Mwari ndipewo mukana iwoyo Jehovha musikudenga I want that anointing inoita kuti wondikwanise kuva neropa remari yekusvika level iroro kuti I will not be thinking kuti ndikadaiwo ndodaiwo but kudzidza uku kudzako nematenesi edu zvangu dzedu idzodzo dzinenge dzichibva kudenim house zvinokushata zvakangonaka tobva ipapo toinda zvakare pane mudzimai wekudanga mvura vamwe kati ndicheroni uyawo kumbonzi wakanga apinda mumota murume akati vediwe ndaona muzata doseto ipapapa kuti akwati kuti wachinja fesi mukati memota wapedza kuchinja fesi pepe wabva atangoto sei ndabva ndaita lose control ndapedza ta lose control mota itokunda mudondo ikandopinda mujokoto mukati memabago evanhu maimwana ndikura nhema murume wayo akatanga kunamata akati cast you in the name of Jesus kuna musikana unonzi Sharon and I am thinking why are you called Sharon why is your name Sharon why are you tarnishing our names now Sharon what are you doing out there with the changing of the faces muona manje uku nhasi zvakare kwanzi Sharon ndiwadi wakabatwa kusarasuro wakapfeka ndizo kuti wazopfekedzwa gemenzi rekati waita kuna madzibaba kana kuti wangachirevera nhema kuti ari kunamata iye achiba vanhu muona manje kuti Sharon kwanza anzi unonetsa kumanika lendi kokoko achitora vana achiita sei achiuraya vanhu ikoko Sharon I'm thinking Sharon don't do this to our name why are you tarnishing our name in the name of Jesus so please we beg you in the name of Jesus why can't you change the name what ako a nameless person nekutikozvinosvika vanhu vangoti clear our names nekuti izvo zvimunhu usongoti Sharon hachasi kuti Sharon upi muona manje I don't know asi uyu mukadzi wakarogwa kusvika pakuru wakuti pana mumbi watozondifunza kuti wona murume mukuru wangati asi murume mudzimai kanzi unoita sekuti murume zvakati munhu wakarogwa kusvika fesi yachinja kuti aimurume ndokurogwa level of rwesisiti yakaitwa I don't know asi zvakaitika kudanga mvura mukati kuda chapakati kuti wakabanika kuti ndiye Sharon iya vakati nokuti fesi yange yachinja fesi yange yadismandled ndozvinokwanisa kutaura ipapo saka ndozvezvimwe izvi tikazosi kuti manje zvichazodii kumberi ukoko kuti iye Sharon yawo kwanzi wakaba vanhu wakazodii
uchabakwa here kana kuti hana kubakwa kana kuti uri on the run right now kana kuti kwete I don't know mwana manje asi ya ndizvo zvimwe zvinhu zviri kusanganikwa nevano mumastreets izvi maseti munenge makashata ndikura mune zvamo ukada kuvata kudai unomuka mune imwe distori ukada kuvata kudai unomuka mune zvimwe zvedhirama rakasiyana siyana paipai ndikati who are we in this Sunday of the wilderness? I don't know. I literally don't know. Koita mudzimai unonzi wava utasi weyeringirikini uko kulandari kwavo kwanga achita koko kuZscotland achita nechishona zvanakadzana nokuti murungu akati andinota musweyo nemadhatangi yangu yandakakurirwa nekuti ndakakurira kuZimbabwe saka ndichapa oath yangu ini muno mukati medare reparliament neshona zvakanakadzana zvikamboiti kuti aiwa pamberi rechi nekuinda kototanga kutonanga kutoenda kupi kwaari kunze I don't know. Sikweya. Zvakare. I don't know. Mwana manje. Saka ndozvo zvimwe zvinhu zvananga ndauya nazvo mukati mevidhiyo ino. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.